Ndoita ndoiona zvangu, unotamba nepfungwa dzangu, unondishandisira advantage yekuti ndinokuda. Ngatimira. Alio, me, I'm not comfortable in this relationship. Kochi. Pressure is suffocating me. Oh really? Ink, tongoti todi. Ah, honestly, ndaifunga kuti dai tamboramba. It seems kuti haudini, unoda mari yangu. Sa. Mari ne love zvinofambidzana. Unodiwa usina mari. Unonanga mai wako here? Aiwa, ini handiramba kuti mulove munodawo mari. But yo, the way you talk about money, hainonipa madhau. Aiwawa. Madoctor ekuita sei akuitwa mazero. Ah, baby. Baby, ndichiwanza mashoko. Let me ask you a serious question. I want a straight, honest answer. Ini nemari unodei? Ndoda zvese. Zvemari kangaribhese basa iri. Ini ndiri zvandiri unondida. Uchimboisirei mari yacho paside? Yawaisa paside iyoyo ndiyo yanenge ichitora. Uona iwewe. Uona nini? Ndakadzidziswa kuswima, saka handigoni kunyura murudo. Ah, ndakadzidziswa kuwina, saka handigoni kunyu- Hi guys, this is your boy Man Taps from Pralin Picture Films and your YouTube channel. Tino subscriber, turning a notification bell for more videos. Goyo.